Kaziwai vadikani, rino izuva re14 rokuverengwa kweOmer. Sezvo yakanga iri tsika, zvirizvo zvakanga zvatarwa naMwari, ngatitange namaropafadzo. Makaropafadzwa imi Baba wedu, Mwari muriko kudenga, kumusoro, makatitsvenisa nemirayiro yenyu, makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer. Nhasi izuva re14 rokuverengwa kweOmer, zvichireva mavhiki 2 apera. Amen. Tiri kuda kutaura pamusoro pekutonga kana kutongwa. Izwi iroro rekuti kutonga kana riri mubhaibheri rinotaurwa pakawanda, asi rinenge richirevawo zvakasiyana siyana. Kutonga kana makaritaurawo nyangwe nemuchishona chedu ichi, munoziva kuti kutonga zvingareve kuti munhu ari pamusoro pavamwe, zvingarevewo kuti munhu jaji ari kupa mutongo wake pamusoro pechimwe chinhu chinenge chichiitika mumatare. Naizvozvo kutonga kwakasiyana siyana. Kutonga, isu tinotonga mazuva ose. Munombozviziva here kuti isu tiri vanhu vanotonga mazuva ose? Zvinonzi musatonga, asi tinotonga mazuva ose. Ndokunzi nechirungu do not judge. Asi tinoisa majudgment nguva dzose. Kutonga kwedu kunouya pamafungiro namacomments atinoita. Hatina mwoyo wokuzvininipisa, hatina mwoyo wokunzwira zvinhu zviviri zvatakataura pamusoro pazvo mukati memazuva ekuverengwa kweOmer. Mungaende munganotarisa zvidzidzo zvacho. Hatinawo mwoyo werudo, uyezve tinokarira simba. Naizvozvo musangofunga kuti vatungamiriri venyu vari pamusoro apa venyu ana Mnangagwa nevamwe vose ndivo vanongokarira masimba chete. Nemiwo munokarira masimba pamajudgments amunoita mazuva ose. Regedzai ndikupei muenzaniso wejudgment. Paunomuka mangwanani wofunga kuti uri kuda bota rehupfu hwakachena here, kana kuti uri kuda bota rehupfu hwezviyo. Chaunenge wasarudza pakati pazvo izvozvo kutonga ikoko. Mwari akati paSimba iri tichiriratidza mazuva ose, asi hatizvione kuti ndizvo zvatinoita. Tinongofunga zvinoitwa navari pamusoro apa, tisingafunge zvatinoita misi yose. Panobudawo hwaKristu. hwaKristu hunofanirwa kutaura kuti iwe haufanirwe kutonga, uyezve haufanirwe kutonga mumwe. Haufanirwe kutonga mumwe pasina kururama. Amen. Unofanirwa kururamisira. Amen. Kururamisira ndo kutonga zvakafanira. Saka tinotonga misi yose, asi ndinovimba kuti vazhinji venyu hamusi kururamisira. Zvisinei ina handikupei mhosva, nekuti handizivewo kuti ndingakutongei ndichiita sei. Hatimbendai tinotaura pamusoro pekutonga, timbotaura pamusoro pesimba rakapuhwa Ishe wedu Jesu Kristu. Zvichida tingatange pana Mabasa. Ndine mavhesi akati ekutaura pamusoro pawo. Tingatange pana Mabasa, yativerenge zvedu kubva pana Mabasa 17 verse 29 kusvika pa31. Makatarisa section iyoyo yeMabasa 17, panobudawo vamwe vanhu vanonzi vaBheria, vanhu vaitonga zvakanaka, vakanga vasingatonge nekungonzwa zvavanenge vanzwa, kuita kunge sevanhu vanogamuchira fufuro. Zvikanzi asi vaitanga vapenengura magwaro
kuti vaizive kuti nyangwe naari kuparidza uyu ari kuparidza chokwadi kana kuti haana kuti rasha mudondo. Vaitonga, vairuramisira, kana muchinzwa ndichiti kururamisira shoko raMwari misi yose. Ndizvo zvandinenge ndichitaura izvozvo. Isu takafanirwa kuriruramisira, hatifanirwa kuritora for granted. Tichingoti zvatanzwa ndizvo, tinofanirwa kunamata pamusoro paro kuti mweya atibatsire. Ndiye watakasiyirwa nemukoma wedu Jesu Kristu, Mesiyasi Yeshua, mwanakomana waMwari. Ndiye watinofanirwa kuteerera, nekuti iye mweya mutsvene, watinoti mweya munyaradzi, mweya murevereri, akangoita saJesu, havana kusiyana, chinhu chimwe chete, wakaitawo saMwari. Amen. Tichiverenga zvatavhurira Mabasa 17, ngatitange zvedu pana verse 29 kusvikira pana verse 31. Naizvozvo sezvo tiri chibereko chaMwari, hatifanirwa kufunga kuti umwari hwakaita segoridhe kana sirivha kana ibwe, chifananidzo chakavezwa noumhizha hwomunhu. Amen. Iwewo zvaunenge uri ghetto youth, kana kuti okay, unobva kumasabhabhu, baba wako vakapfuma, zvichida vari pakati pavamwe vanotonga, kana kuti uri wemhuri yekutonga yakarerekera kubata riri kutonga. Handisi kuti vari straight, havana kumboita straight, hakuna munhu akadaro ari straight kwavari, kune vanhu ivavo. Ndikati kana uchinzwawo sezvinoita ghetto youth kuti goridhe, sirivheri, unofunge chii? Unokurumidza watonga pakati pechimwe nechimwe, wozoda kutarisa kuti chimwe chakakura sei handi? Asi mwoyo wako uri kuzvinhu izvi zvokuti paunonzwa kuti panenge paita goridhe kana sirivheri, meso ako anojeka, unovhura maziso kuita samaglobe handi? Wafunga kuti akomana ndangobata mbichana, ndinombodya mbichana handi? Saka unotonga. Saka ndizvo zviri kunzi naPauro, chibereko chaMwari hatifaniri kufunga kuti umwari hwakaita segoridhe. Tiri zvibereko zvaMwari isu, takabva pana Mwari. Mwari akaisa mweya wake matiri, ndicho chinhu chikuru. Nyama haina zvainoreva, Ishe wedu Jesu Kristu anotaura kudaro. Nyama haina musoro, asi zvikuru mweya watakawana kubva kuna Baba, ndiwo watinofanirwa kufanana naye. Hatifanirwa kutodza nyama. Takatodza nyama, tatongera rima, tada rima kupfuura chiedza. Asi takada mweya, uri mweya unobva kuna Baba, watinoziva, watakapuhwa mumirau yake. Tada Mwari, tada chiedza. Zvikanzi goridhe nesirivha zvifananidzo zvakavezwa nomunhu. Zvifananidzo pakuti chiiko? Isu ndisi tinoita kuti goridhe rive nesimba. Mumwe munhu angofuma one day akati goridhe rinofanira kunge rine simba rakanaka kupfuura vamwe. Vanhu vose vakati renge rakanaka, rinenge rakanaka. Nanhasi tichingori kungozvitevedzera. Ndizvo zvakangoitawo nesirivha. Mumwe munhu akangofunga kuti rekedza ndimboita nareta, akati ndakaita nareta inenge yakanaka. Munhu wese anofunga kuti sirivheri yakanaka. Vanhu ava vanga vasingashandise goridhe nesirivheri zvakanaka kupfuura isusu zvatakuita. Isu tatone ruzivo rwekuti zvinhu izvi zvinokwanisa kutibatsira pane zvimwe zvinhu zvakanyanya zvakadzama, zvisine nezvatinofunga, zvekuswera takangorizadza mumabhanga. Muchaona zvinyu mhinduro yacho. Isu tatonayo kudhara pamusoro pegoridhe nesirivheri, tatonayo kudhara. Asi hatingakumhanyisei ikoko. Mwari achatoita decision yake yekuti panguva yakafanira munenge makushandisa goridhe nesirivheri sei. Kutonga. Verse 30, Mwari akarega hake kurangarira nguva dzakare dzokusaziva kwakadai. Amen. Kwakanga kusiri kusaziva kwekuti tikoshese goridhe nesirivheri. Hwakanga husiri hungwaru, asi upenzi ihwohwo tichinahwo nyangwe nazvino. Zvinhu izvi hazvishandiswe kuti munhu wose, njekelele yose iwane kurarama kwakanaka. Zvinotoshandisa kumbuyikinzwa. Uri mufungiro wedu wekuti tinokwanisa kuzvitengesa nomutengo wakanaka. Asi zvinhu izvi zvakakosha kupfuura sadza here? Zvakakosha kupfuura muriwo here?
Zvakakosha kufura mweya watinofema here. Zvino ndakafa ndine goridhe ndoitwa sevaIgipita. Ana Farao vaizorara negoridhe ravo nesilivheri yavo mumabwiro avo. Zvine musoro here izvozvo? Upenyu ndihwo hwakakosha. Munofunga kuti dai Farao taimumutsa iko zvinezvi toti shamari tora zvako goridhe nesilivheri kai udzokere kunorara. Mufunga kuti aizvibvuma? Aikuti izai hati. Aikugoverai goridhe rese nesilivheri yose raakaita. Aitomhanya kuhama dzake kunodzitorera goridhe iroro achikupai kuti vasaswere vachitevedzera zvinhu zvisina maturo. Chinzwai zvinotaura Mwari, zvinotaura muApostoli. Zvikanzi Mwari akarega hake kurangarira nguva dzakare dzokusaziva kwakadai, asi zvino anorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke. Amen. Nokuti akatara zuva raachatonga nyika nokururamisira nomurume waakagadza, akaratidza izvi kuvanhu vose nokumumutsa kubva kuvakafa. Amen. Mwari akarakidza kuti ndini nzira nechokwadi noupenyu mukumutswa kwaIshe Jesu Kristu. Naizvozvo tinoziva kuti nyange takafa hatirare zvachose. Izvo takagara tichizviziva nokuda kweuroyi hwedu hwakanga huriko kuvanhu vedu vechitema. Musafunga kuti hwakanga husiko kuvarungu, hwakatonyanyisa, hwakatodzama, hwaitonyorwa mumabhuku. Imi maita zvekuvandisa, ikoko hwakanga huri pachena. Muchitonzi vana vanofanirwa kunodzidzira kuverenga mabhuku euroyi. Makazvinzwa pamusoro pevaEfeso here? VaEfeso here vakatorerwa mabhuku akanga akawanda chaizvo chaizvo. Mushure mekunge vadzidzi vaparidza. Ndimi munoziva, ndimi munoverenga magwaro. Ishe wedu achatonga nyika nokururamisira nomurume waakagadza. Ndakakuudzai kuti chinhu ichi hachitike zuva, hachitike nguva, asi tiri kutozvitonga zuva roga roga ratinogara pano namadhisizhini atinoita. Tiri kutozvitonga. Isu tiri kutonga, asi tiri kutotongwawo futi pamwe chete. Zvokuti nomusi uyu uri kutaura wokunzi muchamuka, munenge muchiita zvokutiza musingade kuona Jesu, zvokuti haanchambomisidzana naye ndichimbokrema kuti dai mandinzwira nyasha. Unenge muchitiza nokuti munenge muchinzwa mukati menyu kuti ndiri kuaccuswa nemurume watinoti Jesu ari wemweya, nemurume watinoti Jesu ari Mwari. Zvikanzi vakaipa vaite sei? Havamire pakutongwa. Amen. Asi vapenyu ndivo vachasara vachiita sei? Vachitonga. Nokuti akatara zuva rachatonga nyika nokururamisira nomurume waakagadza, akaratidza izvi kuvanhu vose nokumumutsa kubva kuvakafa. Ngativerengei John 5:22 inotaura pamusoro pekutonga. Hatisi kutaura zvakawanda pamusoro payo. Zvikanzi pamusoro paizvozvo Baba havatongi munhu, asi vakapa mwanakomana kutonga kwose. Amen. Muri kunzwa ka? Kutonga uku hakusi kureva kuti muchaona Jesu watinoona pamapikicha akagara pachigaro chokutonga, iwe uchimira pamberi pake achikuti taura mwanangu kuti chii chawakaita. Ipambiri kuna Mwari utaure kuti chii chawakaita uri panyika. Kwete. Hazvireve. Mwanakomana ari kutaurwa uyu ndiye watinoti Jesu shoko. Anti imi munoverenga muchiti shoko rakava nyama. Naizvozvo hakuna usingazive murayiro, hakuna usingazive shoko raMwari. Iroro ndiro rinenge richikutongesa, nekuti nomusi wokufa uchariziva rose. Uchariziva rose. Uchazivawo zvose zvakaitwa namadziteteguru ako. Uchaziva zivo yose. Hakuna chinhu chakavanzwa kwauri. Iwe uchazviitira decision yega yekuti zviri nani kuti ndiende kugehena. Muri kuona? Zvikanzi Baba havatongi, mwanakomana ndiye anotonga. Amen. Pane shoko rimwe rinobuda rekuti kuna vaJudha, zvikanzi munofunga kuti ini ndichakupai mhosva pamusoro pezvamuri kuita izvi. Zvikanzi handizivi ini ndinokupai mhosva, asi Mozisi wamunotemba naye, Mozisi wamunovimba naye
ndiye achakupai mhosva. Zvichireve chiko, vaitoreva kuti murau ivo vavaitaura vaigara vachipaumba mazuva ese vachiti isu tiri vakuru vemurayiro, tinoziva murayiro, isu tinokuudza mirayiro yose yakakwana yakapuwa kuIsraeri naMwari. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi Mozisi ndiye achavatonga. Murayiro iwowo avaitemba nawo ndiwo uchavatonga uchivapa mhosva yekuti chi? Ibvai pano imi handikuzivei. Mune zvamaita nyange maiziva murayiro. Amen. Saka kutonga uku tinenge tinokunzwisisa. Kutonga uku tinofanirwa kutonga nokururamisira. Handi? Yatimboendai pane mamwe mavhesi akangowanda-wanda. VaKorinde 5 verse 1 to 10 timbonzwa kuti inoti chii. Tozoenda pane mwe bhuku randanga ndichida menu. Anonga pana Timoti, 2 Timoti 4 verse 1 to 8. Yatanga izvedu pana VaKorinde 2 VaKorinde chapter 5 verse 1 to 10. Imba yedu yokudenga. Zvino tinoziva kuti kana imba yedu yapanyika yatinogara mairi iyi yaparadzwa, tine imba inobva kuna Mwari, imba isina kuvakwa namaoko avanhu, inogara nokusingapere kudenga. Pari zvino tinogomera tichishuva kupfekedzwa muviri wedu wokudenga, nokuti kana tichinge tapfekedzwa hatizowanikwi takashama. Nokuti kana tiri mutende ino tinogomera uye tichiremerwa, nokuti hatishuvi kugara tisina kupfekedzwa muviri wedu wokudenga, kuti icho chinofa chimedzwe noupenyu. Amen. Adamu naEvha vakanga vasina kupfeka, asi pakanga pasina kunyara. Handi? Chavakanga vakapfeka chii? Ndezvekudenga kaizvi zvavakanga vakapfeka. Zvino vakazopfekedzwa nyadzi dzekudenga. Pane nyadzi dziriko kudenga, zvinhu zvinonyadzisa zvatinazvo pasi pano. Ndizvo zvatakapfeka izvi, ndizvo zvatakasimira izvi. Murikuona? Zvikanzi zvinhu izvo zvinechi zvinoparara. Kuti tisati tapfekedzwa nemunhu wokudenga. Munhu ari pamweya, munhu ari pashoko. Nokuti baba mweya. Handi? Amen. Kuti icho chinofa chimedzwe noupenyu. Zvino Mwari ndiye akatigadzirira chinhu ichi, uye akatipawo mweya sorubatso, achisimbisa zvinouya. Naizvozvo tinotsunga mwoyo nguva dzose, uye tinoziva kuti kana tichigara mumuviri tiri kure naIshe. Amen. Zvikanzi mweya uri matiri wakanga uri rubatsiro. Handi tinoda mweya wokufema. Zvikanzi pakuvakwa kwemunhu Mwari akamuumba nedhaga, akamufemera mweya wake, chakava chisikwa chinorarama. Handi? Zvikanzi aisimbisa chi? Zvinouya. Mweya wakabuda maari rakanga riri izwi, wakanga uri mweya wohutsvene. Mweya ndowaMwari. Ko zvino wakoraptwa sei mweya wedu? Tiringotsungirira panyama chete here, kana kuti mweya pachawo watinawo hausina kumira zvakanaka? Zvichida ndiwo mweya unonorashwawo futiwo, nekuti unenge waa useless kuna Mwari. Asi Mwari anoshuvira kutora mweya wake back, sokudzoka kunoita shoko rake risina, harikwanisa kudzoka kwari risina charaita sei, charawana panyika, rinoita charafambira panyika rigodzoka kwari zvakare, rakatakura muchero. Ndo zvaanoda pamusoro pemweya yedu. Akaisa matiri kuti ishande, ibuditse zvibereko, igodzoka kwaari. Naizvozvo tinotsunga mwoyo nguva dzose, uye tinoziva kuti kana tichigara mumuviri tiri kure naIshe, tinorarama nokutenda kwete nokuona. Ndinoti tinotsunga mwoyo kuti zviri nani kubva mumuviri ndive kumusha naShe. Saka chinangwa chedu ndechekuti timufadze kunyange tiri mumuviri kana kunyange tisingagarimo, nokuti tose tinofanira kumira pamberi pechigaro chokutonga chaKristu, kuti mumwe nomumwe apiwe zvakamufanira pazvinhu zvaakaita nomuviri wake, zvingava zvakanaka kana zvakaipa. Amen. Tichamira pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Amen. Zvigaro zvokutonga zviripiko? Hazvisi kuna Judha here? Hazvisi kuJerusarema here? Pamakomo eJerusarema ndo pane zvigaro zvokutonga. Zviri zvigaro zvakaitwa navanhu here, zvakaumbwa negoridhe, kana kuti zvakavakwa nemugoferi, zvakanamirwa negoridhe, kuti vagare zvavo vana Soromoni pazviri? Zvichida akaitirwa nani? Namambo weTire? Kwete, handizvo zvigaro. Chigaro ndechekutonga murau waMwari unenge uchitaurwa iwowo.
ndicho chigaro chokutonga chaKristu, uri chimurau, kuti mumwe nomumwe apiwe zvakamufanira pazvinhu zvaakaita nomuviri wake, zvingava zvakanaka kana zvakaipa. Amen. Tichimhanyira zvedu pana 2 Timoti 4 verse 1 to 8 inobuda ichiti, ndinokurayirai pamberi paMwari naKristu Jesu achatonga vapenyu navakafa, uye pamusoro pokuonekwa kwake noushe hwake, kuti paridza shoko ugare wakagadzirira panguva yakafanira, kunyange isakafanira, rayira, tsiura, uye ukurudzire nomwoyo murefu zvikuru, uye nokudzidzisa zvakanaka. Amen. Iri shoko rinotaurawo pamusoro pazvatanga tichitaura pamusoro pazvo vhiki rose rapera nevhiki rino rokuverengwa kweOmer. Zvikanzi paridza shoko, gara mushoko, ugare wakagadzirira panguva yakafanira, kunyange isakafanira. Amen. Nokuti kuedza kunouya takarivara, hanti titori bhizi kuita zvimwe zvinhu tova taedzwa tofa takurumidza tatadza, hanti zvikanzi saka garai makagwarira, garai muchifunga zvoumwari, makarashika mbishana makabuda, Satani anowana mukana, anoti ava vaenda kunofura kunzvimbo yangu, saka ndine mukana wokuvabata nekuti vari muteritori yangu. Zvinoitika chaizvo izvozvo mazuva ose, nekuti munhu wose ane chaanofarira chimwe chisiri cheumwari, ringava basa, kungava kuchikoro, zvingava bhora, chingava chimwe chinhu chaunongofarira kuita. So kana shamwari chaidzo, inonzi shamwari haina umwari, murikunzwa, inonzi shamwari yose haina umwari, nokuti kupenga kwenyu kwose kunobuda paushamwari hwenyu, nyangwe muchizviita pakavanzika. Shamwari yenyu chaiyo ngaive iri Jesu, mugarewo pachigaro chokutonga pamwe chete naye misi yose, muchitonga pamwe chete. Zvikanzi rayira, amen, murayiro ndiwo unotirayira, unotitaurira zvokuita. Zvikanzi tsiura, rebuke, zvinoreva kuti munhu anenge akanganisa womutaura kuti adzoke pagwara, uye ukurudzire nomwoyo murefu. Zvikanzi ziva kuti newewo unotadza, uri mutadziwo kuna Mwari zvikuru, uye nekudzidzisa zvakanaka. Muri kuzvinzwa? Dzidzisai zvakanaka. Haikona kuita noukasha, haikona kufunga kuti zvaunoziva iwe vamwe vanhu vava varanda, vakutofanirwa kumanikidza, kudzidzisa kune chitorobho mukati kwe hatikude. Zvikanzi dzidzisai zvakanaka, muchitaura chokwadi, musarerekere kurutivi rwenyu, taurai zvinhu zvose zvakarerekera kuna Mwari. Nokuti dzimwe nguva munoparidza muchiita zvokuti imi muonekwe kuti munoparidza maningika, kuti muonekwe kunge vanhu vakanaka. Dzidzisai zvakanaka, zvikunzi taurai zvokwadi pamusoro peshoko raMwari, nokuti nguva ichasvika vanhu pavacharamba kuteerera dzidziso yakarurama, asi vachida zvinofadzawo ivo, vachazviunganidzira vadzidzisi vazhinji kuti vadzidzise zvinodiwa nenzeve dzavo. Ndozvatava kuita mazuva ano kati tichizadza machechi edu aya. Muri kuona zvatinoita here machechi medu? Nyasozvifungisisa izvozvo. Verse 3, 2 Timoti 4 verse 3 muifungisise. Munoifungisisa makumba, muchitarira makereke enyu, muchimboendawo pamavhidhiyo muchitarira kuti muchiona kuti vanhu vari kufarira chii vari mukati mekereke. Chii chavari kumbonyanyofarira? Muchazvipa mhosva mosi, muchatsiurana, mucharayirana zvakanaka. Vachafuratidza nzeve dzavo kuchokwadi, uye vachatsaukira kungano. Asi iwe usvinure pazvinhu zvose, tsungirira pamatambudziko, uite basa romuvhangeri, uite mabasa ose oushumiri hwako. Nokuti ini ndava kutodururwa sechipiriso chinonwiwa, uye nguva yangu yokuenda yasvika. Ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza nhange mutange yangu, ndachengeta kutenda kwangu. Zvino ndakachengeterwa korona yangu yokururama, yandichapiwa naIshe, mutongi akarurama pazuva iro. Uye kwete ini ndoga, asiwo nokuna vose vanoshuva kuonekwa kwake. Amen. Kana tichishuvira kuonekwa kwaIshe uri Jesu Kristu. Zvikanzi Jesu haamirire kuonekwa ipo pamunotaura kuti achauya. Jesu anouya kwatiri misi yose. Isi tinofanirwa kugara tine chidokwaira chokumuona misi yose. Asi musafunga kuti anoonekwa pamunhu, anoonekwa pamweya. Ndo patinomuona pamweya. Handisi kutaura kuti muchaona chifananidzo kumweya, nditaura kuti muchanzwa Jesu achibuda mushoko raMwari, achipupura pachake nokururama.
ndozvandiri kutaura izvozvo. Amen. Irwai kurwa kwakanaka vanhu, muchitongerana, muchitongana nekururamisirana. Amen. Nomwoyo wakaita sei? Murofu, muchitaura zvakanaka antu. Ndokuzadzisa kuita sei? Kutenda. Pane chimwe chiverengo here chatingaite? Aiwa. Yatimboonai kutonga kwaIshe wedu Jesu Kristu. Ndisati ndapinda ipapo ndoda kumbokuendesai kune chimwe chidzidzo pamusoro pevana vaZebhedhi chatakamboita futi muchirongwa chino. Zvikanzi vana vaZebhedhi naamai vavo vakaenda vakanokumbira kuti vagare mumwe kurudyi kumwe kuruboshwe. Zvikanzi munodireiko zvinzvimbo izvi? Zvikanzi ndo zvatinoda. Zvikanzi munokwanisa kumwa here mukombe wandinomwa? Zvikanzi tinokwanisa kumwa. Zvikanzi hongu, mungakwanise kumwa mukombe wandinomwa, asi zvokuti mugare kurudyi kana kuruboshwe zvakaitirwa yani vanozikanwa nababa. Muri kuzvinzwa kacho? Ndi baba vanoisa kurudyi kana kuruboshwe. Apa vamwe vadzidzi vakafunga kuti vanhu vauda kutitonga ka, vauda kuita vakuru kupfuura isu, vada kuva pedyo naIshe wedu Jesu Kristu. Vanga vakumbira chinhu chakanaka, kuva kurudyi nokuruboshwe, nyangwe zvazvo pane zvimwe zvazvinoreva. Apa tingotaura pamusoro pekuti kuva pedyo naMwari, kuva pedyo naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Kuti muve vatongi. Zvino kana maita vatongi vakaita saIshe wedu Jesu Kristu, zvinoreva kuti nepfungwa dzenyu ndidzo dzinenge dzakutitongawo futi. Muri kupanzwa? Tiri kurerutsa muchana, asi toda kupinda mune zvakadzama. Imi munoda kutitonga namafungiro enyu netsika dzenyu nehunhu hwenyu nezvinhu zvose zvamuri pedyo naJesu. Munoda kuita corruption. Asi kana titi Jesu ngaaitonge, isi tose tiri varanda, tiri vana vaMwari, tiri pakutongwa. Chinhu chakanaka hanti. Amen. Zvikanzi vadzidzi vakatsamwa. Ndingachiwana here chidzidzo ichocho? Matthew 20 verse 24 to 28. Mateo 20 verse 24 to 28. Zvikanzi vane gumi vakati vanzwa izvi vakatsamwira mukoma nomunun'una ava. Jesu akavadana pamwe chete uye akati, munoziva kuti vatongi vedzimwe ndudzi vanobata ushe pamusoro pavo, uye machinda avo makuru anoshandisa simba pamusoro pavo. Amen. Zvikanzi ngazviregere kudaro kwamuri, asi ani naani anoda kuva mukuru pakati penyu anofanira kuva muranda wenyu. Amen. Ndo ushumiri hwanga huchitaurwa kunani? Kuna Timoti, kuya watanga watitiraura. Zvikanzi va mushumiri weVhangeri ndo kuva muranda, kutovasuma kuti munhu wose anokanganisa. Naizvozvo haungazoshamisika nekukanganisa kwemunhu, haungazotaura neukasha, haungazopa mhosva, haungazotongera zvakaipa, asi uripo pakudzora napakurayira napakutsiura kuti vanhu vafambe zvakanaka nounyoro nerudo, uchitaura zvokwadi yaMwari, kwete kugara une katurikwa kakuti uyu unoda kumbomugadzirisa. Fange zvatinoitirana kumakereke zviya, kuti da kumbokutonga iwewe wanyanya kuonesa muno mukereke. Mukereke mune politics dzimwe dzisingaitewo, dzinowanikwa nekuti zvinhu zvenyika tinenge takutonga senyika. Zvikanzi musatonge sezvinoita ana Munangagwa. Anani anonzi anuya jaji mukuru, anzi musatonge sezvavanotanga, kwete. Musatongesa mabhosi emumakambani, samakurukota emuparliament kana ehurumende. Zviregedzai kutonga zvaizvozvo. Imi muripo pane chinhu chekunzi kururama nekururamisira, muchiziva kuti zuva rekutongwa richasvika. Zvino ngatiregere kuzvipa mhosva kuti kana tazomuka tozozwanira tine mhosva yekutonga vamwe zvakaipisisa. Isi taifanirwa kunge tichishumira, tichiedza kupfimba vanhu kuti vade Mwari, vade murayiro yaMwari, vasaone murayiro yaMwari kunge yakaoma. Hativape mhosva pamusoro pezvinhu zvakataurwa mumurayiro, asi tinoda kuti mumwe munhu
mumwe nemumwe munhu aone manakiro akaita murayiro zvichienderana nei nokuda kwaishe wedu Jesu Kristu. Musakarire simba rapasi pano, simba rekutonga. Ishe wedu Jesu Kristu aitsiura vaida kutonga zvinhu zvaMwari nenzira yenyika. Pane kuzvininipisa kwatakarakidzwa naishe wedu Jesu Kristu pakugeza makumbo avadzidzi. Munhu aikwanisa kutonga, munhu aikwanisa kuti munhu ifa pano iko zvinezvi obva atofa. Asi tinoona zvinhu pazvinhu zvose aiita zvinhu nounyoro. Ivavo vakanga vari pamibhedha, ivavo vakanga vachirwara, ivavo vakanga vafa, ivavo vakanga vane madhimoni, ivavo vakanga vane zvinhu zvose zvavanga vanazvo, hungava upofu, kutadza kutaura kana kuti kusanzwa, vakanga vakatotongwa kare. Makanzwa achitaura pamusoro pebofu kuti aiwa izvi zvinhu zvazvida kungoti simba raMwari rionekwe. Pakabvunza vadzidzi kuti munhu uyu sei akazvarwa ari bofu, nokuti hapana chipi chaakanga akatadza ari mudumbu ramai. Saka hazvireve kuti shoko rakataurwa naMwari rekuti ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba hariitike. Kwete, rinoitika. Pane vanhu vakatotongwa kudhara vasati vazvarwa nokuda kwezvivi zvedu, vakatotongwa kare. Iwo kurarama kwaunoita ikoko uchiri muduku uchikura, vana vako vachatotongwa pamusoro pazvo vasati vazvarwa. Iwo hausitomboziva kuti uchanoroorwa nani kana kuti ucharoora hani. Kunobvawo mukadzi wako kana kuti murume wako kune zvekoo futi. Unoziva pane vamwe vanhu vanenge vangotongerwa kunzi havafanirwa kupinda denga. Mwari anenge achine daka navo nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Ndo patinofanirwa kudzorana ipapo kuti tizive kuti chivi chedu, nyange tikazotraya kuzvigadzirisa, dzimwe nguva tinenge takatoita kuti vana vedu vange vakatukwa kare. Ngatitrayei kurarama nenzira yakati kwesere yakanaka, kuti zvichida pamwe vana vanoona mararamiro ako vakatodza nzira yako, muchivadzidzisawo zvakare kuti vade Mwari, muchivabvisa panzira dzakaipa. Chimwe chinhu chichaita kuti muondongoke inyaya yepfuma yougaro hwapano pasi. Ndo chimwe chamuchatengesera vana venyu kunani? Kuna dhiabhori. Vamwe makati vatengesa kare. Haungati iwe unobata zvadhiabhori, mwana wako haabati saka ari innocent. Pakubata ropa raunotora kubva kuna dhiabhori, zvabiwa nadhiabhori izveyazve, zvaparadzwa nadhiabhori akatorera vanhu. Une mhosva, mhosva ichiri kuda kutongwa, yausingangotongerwa iwe chete, asi inotongerwa vana vako. Vana vako vanozvarwa vane chikwereti, vanozvarwa vari varanda, vanozvarwa vari maslaves egehena. Unofanirwa kuti vaponesa, ivo vagozviponesa, vagoponesa vana vavo. Hachisi chinhu chiri nyore, nekuti kana watadzira mumwe munhu unofanirwa kuripira handi. Zvino tingazive zvakatadzwa namadziteteguru ako here izvo? Tingazive kuti vaitadzira ani? Ndo dzimwe nhamo dzatinowana mukati medzimba, mweya inenge ichititeerera, imwe inenge ichitangotirigira pasi chete, asi kumwewo kunenge kungoedzwawo kuonekwa zvekunzi zvokwadi munoda Mwari. Zvanzi Jesu aisuka makumbo avadzidzi vake, nyange zvakakanga ane simba rakawandisa. Nomusi wokupedzisira akasuka makumbo, panze pekuti vanhu vauye nezvipo kwaari, zvaakanga akaita sen'anga, achirapa, achiita zvose. Zvikanzi iye ndiye aitopa, zvikanzi waiita zvakanaka nokurapa vanhu ati opesera avapa chingwa nokuti vakanga vane nzara. Akanga asingadi chinhu kumunhu, waitopa ndiye. Timbokupaiwo mufananidzo. Pakutonga kwose unofanirwa kunge uchifunga iwe pachako
kuti haufanirwe kutongwa here. Zvino kana mupfungwa dzako wazvikonvinza iwo kuti uri mutadzi, sezvo pasina munhu wakarurama pasi pano kana nomumwe chete, uchiziva kuti unofanirwa kutonga, unofanirwa kunge uri uzere nekuregerera, uzere neunyoro, uzere netsitsi, uzere nerudo, nekuti zvose zvinhu izvi ndizvo zvatinoda kuna Mwari wedu, ndizvo zvatinoda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Zvinhu izvi zvinogara zvakatarirwa patiri nomweya mutsvene waMwari. Hakuna kumwe kwatingaende kusara kwemufananidzo kwemuranda uya wakanga une chikwereti naishe wake. Zvikanzi akanga ane chikwereti chakakura zvakanyanyisa, asi akachema kuna ishe wake akati, ndiregerereiwo ndatadza kubhadhara. Zvikanzi ishe wake akati ngopedzisira anzwa kuchema kwake akati, ndakuregerera zvako, chiregera kudzosa chikwereti. Zvikanzi asi achibva ipapo akamhanya akabva angoona mumwe wakanga ane chikwereti naye. Panze pokuti afunge unyoro hwaaitirwa naishe wake, zvikanzi akangosvika achingonomudzipa pahuro akati, shamwari, ndikuda mari yangu nhasi uno. Kana ukasati ndibuditsira mari yangu nhasi, uri kupedzisira uri mutorongo, ndombono kusungisa muchana, nokuti hauchida kudzora chikwereti. Muri kuona nyaya yekudzorera chikwereti zvaunofanirwa kuita, nekuti kana wakasadzorera chikwereti wauraya, kana wakakumbira mari wakasaidzorera wauraya. Nomusi wokupedzisira uchanotongwa. Asi Mwari wakanaka aita kuti munzwe mashoko aya nhasi, kana kuti uzive kuti pane munhu wawakaginyabvura mari yake, munhu wawakaranda mari yake, munhu wawakatorera chikwereti ukasaregedza kudzosera. Enda unotaura naye zvakanaka, unomudza kuti, shamwari, ndine chikwereti chako uyezve ndinoda kudzosera pandakatora napo. Vamwe venyu matogara zvakanaka, makanganwa vanhu vaya vamakaitira zvakaipa, nohuroyi hwenyu, nohuipi hwenyu, nehutsotsi, hugororo hwenyu, vanhu vamakaparadza nedzimba dzamakaparadza. Hamuna kufunga kuzvivaitira zvakanaka, nokuti kwamakaenda kwacho muchinotora masimba iwo makanzirekedza kudzokera kune vanhu ivavo. Hantu zvino uchifunga kuti uchamira here pamberi paMwari, uchamira here pamberi paishe wedu Jesu Kristu uchitaura kuti kudini vanhu vari kudonha mumwe nemumwe vausina kuitira zvakanaka. Wavakaparadza, wavakauraya, wavakabira. Mufananidzo uyu tinoona pana Matthew 18 verse 21 to 35. Hama dzangu, misi yose ngatirangarire kuti tiri vatongi, asi ngatitevedze mashoko atanzwa kuna Timoti. Pauro achirayira Timoti pamusoro pekuti nguva dzose unofanirwa kunge uchipupura Ishe wedu Jesu Kristu. Kupupura Ishe wedu Jesu Kristu hakuzi kutora magwaro aya uchitaura, kwete. Mabasa ako anenge achitopupura Ishe wedu Jesu Kristu. Kana uchiruramisira vanhu, uchivaitira zvakanaka, hapana kana Jesu anofanirwa kumborebwa ipapo. Kungoita zvawakanzwa nezvawakadzidza. Kubwinya kwaJesu ngakuonekwe pauri. Ivai nemweya mutsvene, idai Mwari wenyu akakusikai, mugogodawo navanhu vaakasika. Kwanhasi togomera ipapo. Rakanga riri zuva remavhiki maviri, 14 days, kana kuti 14th day rokuverengwa kweOmer. Chisarai.